Regai tushumire Evangelist, we share the gospel of the kingdom. Chada utara pamsoro pechu chadagati knowledge kana kuturuzio. Knowledge kana kuturuzio. Hosea 6:4 shokora marnoti. My people perish because they lack knowledge. Ishokora mwari ndimwari ari kudaro. Sazvero kuti although God is mighty and powerful, urukisa credit mukubudirira kana mukuwapasi kwemunhu kuti zvimwe zvine chekuita neruzivo rwumumunhu. My people perish because they lack knowledge. Iye ari mighty and powerful God, but ari kuda pachena kuti level yekuziva iri mumunhu ine zvainobatsira. Nyange ndiri mwari wake mubatsiri, ndiri mwari wamasimba ose. Repeat again. Kana shoko ramwari richiti my people perish because they lack knowledge, vanhu vangu vaparara nekuti vari kushayiwa ruzivo. Zvoreva kuti mwari ari mwari wamasimba ose, ari so powerful, ari kuti pane imwe nyaya inogona kutatisa munhu kuva successful mulife, kwete nekuti haana mwari wamasimba, but nyange mwari aine simba, level yekuziva kwemunhu ine chikamu, ine a role to play pakubudirira kwake kana pakuwira pasi kwake. So shoko ramwari, ukama hwemunhu namwari hunoita kuti munhu akure pakuziva zvinhu zvamwari uye namwari wacho. Zvinomupa kuziva kuti izvi zvinoitwa nemunhu, izvi kana munhu agumira apa mwari unotanga apa achiita apa, kana kuti munhu anopedzisa akuziva the ability of God. Scripture ndaiita safe foundation pamusoro pescripture yatida kuverenga panapa. Luke chapter 8 verse 49. While Jesus was speaking to someone, was still speaking, someone came from the house of Jairus, the synagogue ruler. Your daughter is dead, he said. Do not bother the teacher anymore. Jesus argued kumba Jairus kunemsikana afa. Jairus arikufamba na Jesu kuenda kumba. Pane munhu anosumuka atumwa nevanhu zvichida afunga ega ndokubva amhanya muroti achiteera kurukuya Jesu naJairus aine shoko rekuudza Jairus kuti chiregera kunetsa tenzi nokuti mwana afa. Do not trouble the master anymore because the child is dead. Zvoreva kuti Jairus paasimuka kumba asimuka mwana ari mupenyu achienda kunotsvaka Jesu kuti mwana anamatirwe aporeswe paurwere hwake. Mwana ndokubva asara achifa, Jairus atoenda kwaJesu kudhara. Ari kuna Jesu mwana afa, kunouya nhumwe, kunouya vanhu nemessage yekuti do not trouble the master anymore because the child is dead. Ndinofara kuti pataurwa izvozvo Jairus haana kudayira, akadayira ndiJesu. Jesu wakaudza Jairus mashoko ekuti usatya, do not fear, just believe. Situation yaakumba vanhu vagara pasi vakaona kuti Jesu iye haichaita, havana history dzimwe nguva yekuziva kuti Jesu pane munhu waakambonamatirira akamuka angafa. Saka vari kuti takutuma kuti unoshedza Jesu nokuti mwana ari kurwara, but kana mwana afa chiregera hako kunetsa tenzi nokuti beyond prayer and anything else. Urwendo rwekunamata kana mukurarama ndo level yevatendi varipo vanofanirwa kukura kana shoko radaira paridzwa kuti uzive kuti with God nothing is impossible. Dzimwe nguva tinojaja Mwari nehistory yevamwe vanhu vakambonamata zvikasavaitira, tovatati aiwa kana ukanamata but hazvidai because hana nhingi vakanamata zvikadai so zvikadai so zvikadai so. Iye anoti behold I will do a new thing. Pano paita mwana afa, vanhu ndokubva vatuma nhumwe yekunoudza Jairus kuti chiregera kunetsa tenzi rambo, chiregera kufamba naJesu wako wari kuya naye kumba, nokuti zvinhu beyond prayer. Jesu ndiye akazopindura akati usatya, just believe. Munhu iyeye auya nemessage amboega Jairus achisumuka achienda kuna Jesu, but this time iye ndiye asimuka akuenda kune munhu ana Jesu kwakunomupa vhangeri rekuti chiregera kunesta kana kuti kuramba uchifamba naye kana kuti kuwane zvichemo kwaari nokuti situation
ya beyond repair. A level of knowledge in vanhu vawirwa nedambudziko. Jesu nawi akaidi mwana uyu akazomumutsa anoigona. But the level of knowledge in vanhu inoita kuti vasiyane naMwari anogona, nokuti ndo zvavanofunga kwete kuti ndo pfungwa yake. Mukunamata ndo kamwe difference katinako zvikuru sei mumachechi muvafundisi nekuti nechikodzero chekuti level of knowledge ina pastor wako ndo level of ability ina Mwari wenyu. Daniel 11:32 inoti those who know their God vanoziva Mwari wavo vachava nesimba vachaita mabasa makuru. Zvonoti credit yemabasa makuru yakaiswa pa level of knowledge concerning the God whom you worship. Kunamata kwakanaka kwazvo. Nyaya hombe nderuzivo, kuziva ability ina Mwari wako. Jesu ari kufamba naJairus kunodhila neissue yemwana afa. Kumba kwaJairus kune vanhu vasimuka nevhangeri rekuti do not trouble the master anymore, the child is dead. Haana kuuya kuzoudza Jesu wacho kuti mwana afa. Vanenge vari kungozviburitsawo pachena pamberi paJesu wacho kuti situation yaakumba usisina need. Saka ndikatiudze bhururu wedu akuramba achifamba newo kuti zviri kumba uku zvaa beyond repair. Unosara kuti pane pakuti vanhu vanokutendera kuenda kuchechi uchinamata vasingakupikisi kana zvinhu zvako zvichiita sekunge zviri right bishaka. Zvikanyanyooma stereki vanokuudza kuti dai wasiyana nechechi yako, ona pazvasvika. Ufunge zvinoita kuti uina Mwari zvinhu zvoenda palevel yekuti vanhu vanokuuya nemeseji yekuti dai watoregera kuramba uinaye nokuti situation yazvava izvi hazvichaita. Ko zvinofa sei munhu awana Jesu? Unoziva kuti ability ina Mwari unosvika pakuzonyatsoiziva kana zvinhu zvamulevel iri beyond human. Mwari anodarika ability yemunhu. Saka kana zvinhu zviri palevel inogona anachiremba vanorapa munhu achipora. Saka Mwari akaporesa munhu inenge nyaya diki kwaari nokuti zvinogonekwa neomwe vanhu vanonzi madoctors. But kana doctor asarenda vatosaina kuti munhu uyu afa, iye anoti the resurrection and life. Kureva kuti mbiri neability yaMwari inoda kutangira panokundikana vanhu. Saka ukaona nyaya yese yaenda beyond human, that's the best platform for you to trust God. Kana zvichiri muzera revanhu rinogonekwa nevanhu, unogona kuudza sekuru wako kana bamini wako, but zvikaenda mulevel yekuti hama dzako hadzichakwanisa, that's the time you must keep on trusting God. So vanhu vauya kuna Jairus aina Jesu vatorega kunetsa tenzi nokuti mwana afa. Zviri pachena kuti vanhu vamutendera Jairus kuenda kuna Jesu, but havachamutendera kuramba achifamba naJesu nekuda kwelevel yeruzivo rwavo. Vanomuziva kuti anoporesa vanorwara, but kumutsa vakafa izvi hatizive. Saka kana zvatofa chisiyana naye. Do not trouble the master anymore. Ufunge bhururu igantaura chinhu ichi. Vanhu vauya kuzoudza Jairus vanomuda. Problem yavo, they are not deeper in understanding the ability of Jesus. Ngwarira kudiwa nevanhu vari palevel yokuti unopedzisira zvinhu zvaifanirwa kuita zvisaite nokuti vauya nemeseji iri maringe level yavo. Kana munhu ari mufundisi kana kuti muparidzi, unofanirwa kupota muchimunamatira naiye achinamata kuti aparidze ability yaMwari, kwete kuti ataure kuziva kwake, but aziviswe naMwari zvekutaura. I'll repeat. Kana munhu ari mushumiri, unofanirwa kupihwa zvekutaura naMwari, pani kuti anoda kutaura kuti Mwari vatsikire zvaataura. Ivo Mwari pachavo vane meseji yavanoda kuti tinzwe. Ini ndikaita problem ndinotsvaga meseji yekuti munzwe. I'll repeat. Kana pane mufundisi chibate ichi, era yemufundisi ndeyekutsvaga meseji yekuti vanhu vanzwe. Why? Nokuti unofanirwa kutsvaga meseji yekuti tinzwe, including inini. Handitsvake yako, ndinotsvaga yedu. Ini ndiri mouthpiece zvekuti zvimwe zvandichataura
tinofana kutoshamisa uneni neni tofana kudzidza kubva pazvinhu nokuti ndiMwari ari kutaura kwatiri kwete kwamuri. Saka pane danger yekuti vanhu vari kuparidzirwa knowledge kuziva kwamufundisi havasi kuparidzirwa namufundisi ari kuziviswa kuziva kwaMwari kuti naiye azive. So munhu auya kuna Jairus ari kuti do not trouble the master, the child is dead. Yeti Jesu wacho anomutsa vakafa, but munhu auya nevhangeri rekuti chisiyana naye nokuti zvafa. People ukarely neinformation neknowledge iri muvanhu level yekuziva kwake ndo type yaMwari wako. Inzwai, tonamata Mwari mumwe chete akafanana, but chinondishamisa haaite zvakafanana kwatiri tese. I'll give you other statement. Unoziva kuti Mwari anotida zvakafanana, but upenyu hwedu hauna kufanana. Zvapanofanira mubvunzo, Mwari anotida zvakafanana, but upenyu hwedu hauna kufanana. Chikonzero hatizomuda zvakafanana. Iye pachake. That's my brother. Mwari rudo rwake kuvanhu rwakafanana. Upenyu hwevanhu hunosiyana sei kana love yakafanana. Return yedu madiro atinomuita akasiyana. Number 2, maziviro atinomuita. Nekuti Daniel 11:30 yati vanoziva Mwari wavo. Kureva kuti unofanira kunge wane knowledge pamusoro paMwari wako, maziviro ako. So maziviro nemadiro atinomuita they are different. Kune vanototenda kuti panyika pano tiri kutambudzika tikafa tichaenda kudenga upenyu hwoita zvakanaka. Ipfungwa yaMwari here aiwa. Nyaya haisi yekuti tichaenda bedzi. Nyaya inotangira pakuti iye akatombouya pano akagadzisira nhau dzepano. For example, kana shoko richiti nemavanga ake takaporeswa kudenga akurware munhu ende hakusi kuzorwara munhu. Blood chinopora inyama, flesh. Shoko rinoti nyama neropa zvipinde ushe hwaMwari, but iye Mwari wacho akauya kuzorapa nyama neropa dzisingaende kudenga. Hakuna vanhu vane statement yekuti zvina basa zvese tiri kuenda kudenga. Iro denga racho Jesu paakauya ane zvipano zvaakauya kuzosota zvauri kurega kuenjoya mazviri. Vamwe vakambouya kuna Jesu zvikati Ishe uyo akafirwa nemurume akazororwa nemumwe akarorwa kuvaJudha vane tsika yenhaka yaiitwa. Samukadzi akarorwa nevarume 7, one family. Uyo akarora akafa, mukoma ndokubva agara nhaka vachimudai vachidai. Saka Jesu anova zvanzi ko kana taakudenga anoita mukadzi wanyu. That's a dangerous question. Vaida kumubata kona iyoyo. Jesu ndokubva ati hakurorwe munhu. Statement iyo zvainotongoreva ndezvekuti ukasarora watonyura. Haikavhirwe kudenga kuti Ishe tatipa basa redu takuda mabhebhi edu. Hakusisina. Mabhebhi ndepano. Ndinoti ndochino hwani Mwari chaakaona kuti hachisi right. Kwete kushaya mari. Munhu paanga asina mukadzi. Mwari paakaona Adamu asina kana senda vana kuita problem naye. Kusvika wazoona kuti haana munhu. Ina muombe kushaya wako. Adamu aitoshandira Mwari kamugadheni. Mwari wanzona munhu ari lawyer vanondishandira but haana mukadzi nokubva mupa mukadzi. Asi vamwe vakada kushandira Mwari havarori. Asi mumwe aishandira Mwari akati naMwari kushanda uri kushanda but chirori. Tifatawo zvako. Pauro aiti kana akunyora tsamba aiti kuvaEfeso kuvaKorinde inongodzitsapa kuna fata kuti mumwe wenyu aishandira Mwari akapirwa mukadzi. Ipamudi itsamba. So level of knowledge pamusoro kuziva kwawinako pamusoro paMwari. Don't not be slave. Notakasiyana pakukura. Ndikakupa example. Ndakamboita phone rimwe gore. Yanga ine tuma applications netuma games tokati one day, but I was not aware kuti inoita zvese izvozvo. Saka payakafa ndakanoigadzirisa. Musi ndakaenda kunoitora ndakasvika mukomana anogadzira mafoni achitamba imwe game. Ndikamuti pane tuma game mumafoni. Zvanzi ndeyenyu. Ndikashenda mbokatamba katorimo zvanzi unoenda so kune kunoendwa kuti uenjoy zviri mufoni mako.
zvirimo but ukasakuenda hazviite zvega. Zvakafanana nefoni inoenda paWhatsApp, unotoisa application yeWhatsApp, haimbokunyara kuti wasaririra enda pinda muWhatsApp haupinde. Why? Une application yaunoisa yaunoinstalla wotanga kuziva kuti unoenda sei ikoko. Ndozvimwe chete naMwari. Mwari wawinaye ane application inonzi success, ane application inonzi favor, ane application inonzi kubudirira. But ukasano apply that application hazviitiki automatic. Zvakaitwa level of knowledge, vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. The level of knowledge inokuendesa level yekuti Mwari wako anoita zvinhu. Uchaona kuti Mwari uyu anoita zvinhu zvakasiyana muupenyu hwevanhu but achivada zvakafanana. Another example, magetsi aya ipower. Magetsi akasvika pahita inopisa, akasvika pafridge inotonhora. Iwo haatonhore haapise. Application iri kuend inokupa maresults. Mwari wedu simba rake rakafanana muupenyu hwedu but mumwe zvenhu zvakangotonhora. Kuda kuti rakatype kefridge kemunhu. Haasarudze, is not a respect of persons, but panosvikira simba rake nezvinhu zvake pane nyaya. Parable yasowa, mbeu yaitokushwa iye is the word of God. Yaibuda mu one bag, haana kuita 3 mabhegi kuti mbeu yepadombo, mbeu yeparuvare. Mukusha aikusha from one bag, one type of seed, but kuma yields anga ari different percentage. Chikonzero paiwira mbeu kwete type yembeu. Izvo zvipandiri kutoparidza so imbeu pairi kuwira ndo maruvare mamwe inzira. Saka uchaona kuti maresults embeu aikontrolwa netype of ground kwete type of seed. Ndo zvakafanana nemachechi. Vamwana vachiti haida haite zvese izvi, haida hatite isitongo zvinamatira chete, hatite zvese zvepamiracles. Chakarambidzwa kuteera minana uye chakarambidzwa kushaya minana. Hauna kundinzwa mushi? We don't follow signs and wonders, but signs and wonders must follow believers. Zvotoreva kuti kutoshaya minana iproblem. Asi mimi makatoti heda ita zvepamiracles tiri pashoko, ndori shoko riri wrong iroro. Proof yekuti shoko ramakatenda riri wrong harina zvinotevera. The true believers, signs and wonders will follow them. Kuteera minana kurambidzwa, kushaya minana hakubvumirwe, nokuti iro shoko racho rati signs and wonders. And I always tell people this, it's more like a joke anyway, kuti hakuna chechi isina mamiracles. Nokuti kunamata Mwari anoshamisa, moshaya zvishamiso, chishamiso. Chitori zvishamiso izvo. Kunamata Mwari anoita zvishamiso, moshaiwa zvishamiso, zvitori zvimwe zvezvishamiso. Saka kuna chechi isina mamiracles, nokuti kwaashaya mamiracles. Chitori chishamiso, kushaiwa zvishamiso, kuchinamata Mwari anoshamisa. Saka hakuna chechi isina mamiracles. Zvinongodependa kuti itype ipi, kwaashaya here kana kuti kwaawani. Zvichibva painda Mwari asingade kungoitawo mamiracles ikoko, zviri kucontrolwa nelevel of knowledge. Need is not enough. Level of knowledge matters most. Nokuti pano pane murume auya kuna Jairus ari kufamba naJesu, akati do not trouble the master anymore, the child is dead. Jesu ndokubva ati aiwa believe, andei vakaenda kumba mwana akamuka. Imagine dai Jairus akateerera murume abva kumba, waifushira mwana. Pekuti tine vanhu vane potential iri buried, nokuti type yavakateerera yakataura kufunga kwayo kwete kufunga kwaMwari. People hear me very well. Tsvaka Mwari umwe namweya muchena nokupa kunzvera shoko raMwari. Nokuti pamwe pacho tinogona kutaura remumusoro ukafungidzira kuti nderekumusoro. Nokuti kana usingazive rekumusoro tokurova neremumusoro. Do not trouble the master anymore, the child is dead. Akati okay
Aisha, thanks, tambofamba testi matirata hapa atozonana. Chaipera shakadaro. Bali nofana kuti Jesu ndiye akapindura akati, don't be afraid, only believe. Ndokubva vaenda kumba, mwanasikana ndokubva amuka. Mwana uyu ari kumuka, but pane mudhara anga ati chiregera kunetsa Jesu. Kufunga kwako mudhara iye akanzwa sei pakamuka mwana iye aida kumbodzora Jesu. Kufunga kwako ukama wajairasi nemudhara uyu wakazoguma sei munhu aida kubvarisa madhiri. Level of kutsvaka knowledge, kutsvaka ruzivo, kuimprova, hakusi kupanduka. Hakusi kupandukira mufundisi kuti mwana wesangano nda kutsvaka ruzivo pashoko raMwari, haisi mhosva. Why? Nokuti uchaona kuti when you don't have knowledge, you can be manipulated. Pulpit iri dangerous. Unogona kupona vanhu kana kupondwa vanhu. Bvunza Anania na Safira vakafira kuchechi kwete kubhawa. Kuchechi kunofira vanhu futi. Vamwe vanofa homwe. Chechi munorohwa homwe, mukafa homwe, munokubhurodza chechi. Kufa kwakasiyana siyana, vanhu vanofa pakutenda, vamwe vanofa homwe. Manipulation iri pakuti kana munhu asina the word of truth, he can or she can be manipulated. People hear me very well. Pano pansi, do not trouble the master. Yet the master an ability to deal with the situation, but kuna asina knowledge concerning the level. You know, she was the master. Alikuparitsa evangeli pamberi pa Jesu na Jairus. Ndinofara kuti Jesu ndiye akapindura. Nokuti Jairus asina chekupindura kana mwana atofa, atopa taita ane stress. Jesu ndokubva ati, do not be afraid, just believe. Ndokubva vakontinya nerwendo rwokuenda kusituation ine mwana akafa. Pane vhangeri rangu randa kuti tibate manera nhasi nderekuti zvimwe zvatiri kushanda nazvo harusi ruzivo rwevanhu vekumba here, tisina kunzwa pfungwa yaMwari. Pfungwa yaMwari tinoinzwa sei? Nokuti unzwa mumwe achiti handinzwe Mwari. Kusanzwa Mwari rega ndikupe term iri very stubborn. Kusada. Nokuti nzira dzinotaura naMwari dzakawandisa. Problem ndeyekuti pamwe dzimwe nguva haudi kunzwa kutaura kwake kuburikidza neshoko rake. God can speak through his word. He can speak through a pastor. He can speak through anyone. He can speak through a situation. Pakanetsa dutire mepo vanhu vaina Jona vaifundzwa kuti imepo. Yet haisi mepo in language inotaurwa naMwari kuti matakura type isiriyo. Type isiriyo payakangodzika mubhoti zvinhu zvakaita musha. Ivo vaitoti pamwe kurema kuri mubhoti. Gamba hakusi kurema, munhu aremera nemisikanzwa. Munhu anorema. So God can speak through the situation. God can speak through anyone. But that anyone if I can never kule mshaka. Nikupe scripture. Kana dongi rakagarwa nemprofita rakamira rikati kumberi kune hondo. Ya anything, kwete anyone guy. Ngani shift kubva pa anything. Yende pa anyone. Gideon akanzi kana iwe nemuranda wako pura. Tora muranda wako pura kana uchechika uende kukembe maMidiana. Unonzwa kuti vari kuti kudii. Gideon paakapinda mukembe maMidiana, ma-enemies evanhu vaIsraeri akanzi vachitaura hope. Mumwe ndokubva ati ndiudzira achiti hakuna chimwe munondo waGideon. Gideon akawira pasi akawoshipa Mwari. Sei ari kuwoshipa Mwari mu-enemies tent camp? Inyaya yekuti the enemy has been used by God to be the mouthpiece to strengthen Israel. So God can speak to you through your enemies. Inyaya yekuti unongonzwa enmity, sometimes you don't hear God. Somebody saved me in the he became a mouthpiece of God. And ndinokunzwa hatred ndakanzwa Mwari because zvakandibetsira ndikazondi Mwari. Pane times andaifamba nemwe pajero so yende yanga ine problem ina mechanic. So I didn't know kuti ine problem motikari. Saka ndakanzwa Mwari pajero yake yakafa. Alignment suspension. Ina andizive suspension kudriver chete. Samurume paituba kuti ari chimoto chakafa suspension. Nobody can have mechanics, but it's your body. Nobody got zero. But when I got you, I don't need to ask you to about what is about Chakafa. The governor could ask Mwari Washanda, the Munagandi Maka, which you get to pay you one. Sometimes God can speak through your enemies. And
ngandibve pakutaura kwaMwari. Level yekuoperata kwaMwari muupenyu hwemunhu wese ari pano, Mwari haasi kuoperata at full strength yake mulife yemunhu wese. The level of strength yekuoperata kwaMwari mumunhu iri level of knowledge in the munhu. Say that by level of knowledge. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Faith can achieve by hearing. Hearing comes by information. Information represents knowledge. It's not faith. In other words, we are talking about information. Faith, information, in knowledge. Kuziva. Dambudziko ramwe ratinaro nderekuti vanhu vazhinji havana faith, vane chivindi. Tine vanhu vakashinga kwete kuti vanotenda. Vanongoti zvinoita pundo namata Mwari, zvangu zvirambe zvakadaro zvinoita pundo namata Mwari. Iyoyo haisi faith, kushinga. Because faith, it comes by hearing. Chivindi, kushinga nefaith zvakasiyana. Faith, itori evidence. Evidence zvinoreva umbo. Kuti you must have the evidence of the ability of God. Zvinoita kuti uzive kuti nokuti Mwari vanoti mushoko ravo zvakati zvakati, saka situation yangu is not different from this statement, and I believe God. Chivindi kuti Bible racho unoenda uverenga nokoti zvinoita kuti ndinonamata zvirambe zvakadaro. Gorona ripere zvinoita chete rinopera. Faith nechivindi zvakasiyana. Vazhinji vanhu vakashinga havana faith. Faith inauye knowledge. Do you know that even secret? Hombe iri prayer, information yanutaura. Just come. Just come. Mark 11:24. You know when you pray, I need another guy. Just come. Mark 11:24. When you pray, so we do prayer. When you pray, tinonyengetera tese nema situations. Believe so that you receive. Saka chiri kunamatiwa ndechinochichi. Kuenda ubva apinda prayer, raise your hands. Ari kunamata. Haupiwe nokuti wanyengetera. Ameno kana pane ari honest. Zvingano zvatakanyengetera tikapiwa. Vamwe hatisati, vamwe takapiwa mbichana, vamwe zero. Saka mwana powerful prayer, kune powerful prayers. Statement in human philosophy. Truth of the scripture, Mark 11:24. You know, when you pray, believe so that you receive. Saka we are going to prayer. When you go to prayer, Mwari vanonzwa prayer yake. Chinoita kuti receive manje. Sumudza ruoko. Uyu ndiye believe so that you receive. Saka nochitambidzwa, haupiwe nokuti waita prayer. Kunopiwa believe kuti api chaita prayer. Uyu manje anonzi believe uyu. In knowledge, information. Kubelieve, kutenda, kuziva, kugutsikana. Kuda kuti pakubelieve, wapedza kuita prayer. Area yekureceive ndi believe. Believe, information, kuziva. Zviri mushoko raMwari, ability yaMwari, nekutendeka kwaMwari. Kunokupa confidence kuti zvinoita Mwari vanozviita. Believe information. Saka uchiona kuti pazvinhu zvese zvekunamata, chinhu chausina iBhayibheri, haudi information. Haudi. Ende Satani ipapo ndo paakakudzvanyirira manje. Nokuti naiye Satani paakanoedza Jesu murenje, Jesu akakunda achiti zvakanyorwa zvichinzi. Kuti Jesu waunotenda iwewe aiverenga, iwe haudi. Akatobva kudenga kwacho but aiverenga. Nokuti aipindura achiti zvakanyorwa zvichinzi. Saka iwe zvakanyorwa hauchifariri. Wese wobva watopinda inoti munya. Vachanoziva vana vane nzara munya unodyika naye. Kwakungodya kana uri munya unodyika kwakungodya. Ungodya kushoko racho. Worova munya wako woguta zvako zvoita. Chinokupa kurivenga chiri kufaita kubuilda chinhu chinonzi believe kana kuti chinonzi faith. Nokuti key yako semutendi yakalidwa pakutenda, pakubhiliva. Kureceiva kwako muprayer kwakailidwa palevel believe. Pray. So and after praying, believe so that you receive. Unaenda kuchipatara kuona hama iri kuhwara. Achimbobuda kuchipatara palacha unoiona. Osanga nedzimwe hama kunzi kuri sei? Iwe atomuna matino nzoti. Beno rikadoka. Kuti ari kutodzorera futi prayer aendesa kuti hai wazvitosiya
ziva kuno. We don't believe kuti anomuka tingoita kuti prayers but munarukuru pasi. Believe inoonekwa pamastatement aunoswera uchitaura after prayer. Believe haiwanikwe muprayer nokuti inosunga vanhu kuprayer inhamo kunetseka kuda kuti zvinhu zvifambe. Kuprayer kuna knowledge kune stress ndo 3/4 zvinosunda vanhu. Tiri munhu ka saka toziva zvinotipusha. Izvezvi haumuki uchiita prayer but pamusoro pemba pakangoti giti unoshamisa makatendeka. Unotozikanwa kuti chinotokupusha situation. Haizvozvi kubasa kusina kana noise unoitire prayer. Kana kumira panoparidzwa unomirire. Bari kunzwa kuti makuwa sokuti kuna Mwari kwanibate musoro pane nyaya dziriko. So kuenda kuprayer chinhu chiri so easy. Why? Because even munhu asinganamati anoita munamato. That's why Matthew 6 Yesu paanoticha concerning prayer anoti musanyengetera semaedheni. Do not pray like pagans. Not even vanhu vasinganamati vanoita munamato. Saka Mwari chandombira manje akazogona haapindure munamato anopindura munamati. Matthew 6 verse 6 ukaerenga inoti when you pray endai pakavanda muvhare door Mwari anoona kwete anonzwa. Nokuti akaita zvekunzwa anonzwa type isiriyo. I always give people example inenge inoitwa nevasikana. Isi pataikura taidzinwa kumwedu ukaita sweet tongue mfana mabeba harambe. But pandairambwa ndaita sweet tongue ndakazoita research kuti anoramba sei ndataura zvese izvi. Ndakazodiscover kuti ini pana ndichitaura iye anga achinditarisa. Saka pamwe pacho unorambirwa bhandi wataura musha zvako. Anozwa kuti kana achitadza rake ari 1 tatu ndakuda rangu beta skete kubata muoko. Saka munorambirwa kana bhachi. Nokuti ndizwa musikana wese akakuramba wamuti ndoda kukuroora akazoroorwa. Kuti anga asingarambe kuroorwa airamba chaitaura. Aishuwa wese akakuramba sakunze kuti hana rudo hana rukupa iwewe atarizida neomwe vanhu kuti anenge achitarisa pari kubva mashoko. The same with prayer. Endai pakavanda muvhare door Mwari anoona. The God who sees will answer you or will reward you. Level of knowledge nyaya yekutsvaka ruzivo inokosha zvikuru. Haunamatirwa hazvidi impartation, hazvidi oil, hazvidi prayer, hazvidi fasting to get knowledge. You must seek knowledge. Hakuna pastor anokunamatira kuti mufundisi hapana chandoziva ndinamatira ndizive. Haunamatirwe kunzi uzive. Unoita shungu nzara nenyota yekutsvaka ruzivo. Bhaibheri ngarirege kukuita kunge radhurastere. Information inochinja upenyu hwako kana ikadhura it's worth it. Chinhu chinokubatsira nekushandura upenyu kana chikazi chiri expensive vavarira kuva nacho because it's worth it. Mwedzi wese unopera uri paWhatsApp but hauna Bhaibheri. Information yauri kuwana kuWhatsApp ndeye corona nokutotsonya uchitsvaga kutsvaga information inokubuilda faith. Waone ukama naMwari upenyu wavandotsika izvozvo hauko. Ende nechigaro kuchechi wakatopiwa but Bhaibheri hauna. Kana uinaro ndere mhuri unotoshiya namadhomo. Zoti munhu akafamba akaenda naro zvabharana. The devil knows. But as long munhu asina information, asina knowledge, haaite faith. Inzwa. Just come back again, the two of you. Chinhu chinonzi faith chichichikwa kudaiso. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kurati kana ndichinoparidza kudaiso uchirinzwa. Paritopinda munzewo hauite faith. Unonakirwa. Powerful, good kutiseka. Why? Nokuti chinonzi faith manje chinotoita kuuya hachisi mauri. It comes by hearing, number 1. Sumzero, hearing number 1. And hearing by the word of God. Not my hearing are 2. You are not create a faith. Hearing number 1. Faith comes by hearing. And hearing, raise your hands, is another by the word. But hearing number 1, you know we are names kunzwa ndichiparidza. Haikupe faith, inokupa kufara nekushinga.
nekusekerera kuti mshuwa Mwari anotida zvinoita chete. Icho ndo chandati chivindi. Hearing number 1 haipe faith inoita kuti ushinge ufarire zvechechi. Chinopa faith kuti uplease Mwari ukure pakunamata zvinhu zviendeke, because it only takes faith to move mountains. It comes by hearing, and hearing by the word. Hearing number 1 ndenzeve. Hearing number 2 kana rapinda, the word in you cause the hearing that makes faith. Riri mauri nera ndiri kuparidza zvinosangana, ndopa zvinokuudza kuti apa ari kunyepa, apa ichokwadi, nokuti mauri ririmo. Nokuti chinoita kuti unyeperwe unongori empty. Kana uinaro rinopupura kuti hatsara vangotara nyaya dzawo achizva Mwari. But kana usina raMwari rese i powerful. Mukuru kuziva fake man ndokunga ukambona original. Awite nharo ukatopiwa fake man unototi thank you. Why? Because ndo yato original yako. So mwakati Bible racho kuerenga teti chida but andirinzwe manje saka ndobva ndaita nungo dzekuerenga because andirinzwe. Ndo stage yakatonaka kakusarinzwa. Ukatoona wariverenga ukanzwa utori wrong. Erenga ndikubatsire. Zvinhu zvemweya zvandikutaura izvi. Iri harisi bhuku regeography kai. You don't need to start, you just start to prove but to stand against the devil, you meditate to make your ways prosperous. Meditation and studying is different. Why? Because it's a spirit weight. So ukaerenga ukasanzwa unodenda mweya muchene kuti akuzivise nokuti ishoko remweya. Muranda wakandase paaiverenga achibva kuJerusarema kuchechi achienda kuEthiopia aiverenga asinganzwi Mwari vakamutumira Filipi. Chinoita kuti Mwari vakubatsire pashoko ravo ishungu dzako dzekuverenga kwete kunzwa. Mwari vakatonzwa kuti ari kuverenga but haanzwi. Kuti kusanzwa kunoita kuti Mwari akunzwe. Ukatonzwa hakunzwe. Ari kuti aunonzwa saka rova zvinhu madziro akuiwa. Unoti kuverenga kubanza wataita kurinzwa stereke. Kunzwiswa. Iyi ndiye anotipa zvekutaura. Nokuti ndega ndogona zviwana but ikakura ndozoziva zvake. Ndakati ukaita postman papost office haunyori dzako tsamba kuti ndazobuda basa nakufanira kuprepara dzangu. Tiri vhese oka. I don't look for a message because I'm a messenger. I just deliver the message. And such a message as it. We also try to preach every day. You don't need to prepare a message. But when they don't want to only busy, but you're supposed to be prepare yourself as a messenger to deliver the message. Munanorenga news acha news. Mama munoti turfi yakuchadla sheche kubereka kuma. Mutauri kuri kuti kune vane basa iroro majournalist vanodziunza ku desk. Mweya muchene ndo basa rake rekuunza message kuna messenger. Hakuna poto inotsvaga muriwo. Ndakwana nokubikirwa mbona ndo amasoseja kumana. Baba noti mudziyo umwe neumwe ukazvinatsa unoshandiswa mabasa akanaka. So prepare yourself as a messenger to deliver the message. Don't try to create message. Because basically not try to create a message. Research, I say revelation. Yeah. Basically not try to download researcher. Research is dangerous. We need a revelation, not human research. Era research yake kwa Moses. Akatendera kuramba wakati. Shikatembe kawe Yesu. Vanhu vakabvunza Jesu. Kuti ishe Moses waitendera kuramba wakati munoti kudi. Jesu akati azvina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa naBaba kuna anopatsanura. But vanhu vaitonyora madivorce certificate vachiti Moses vakadaro. Research observation. That's why Jesu akati Moses anga aona kuona kwemoyo yenyu. Kuona inonzi observation, haisi revelation. Amen. Izvo zvokakura mukunamata zvinokubatsira. Nokuti pamwe pacho pauri kuti chizaruko ipfungwa yaMwari maonero abishop. Bishop vanogona kuona kuti TV dziri kukonzera vanhu musikanzwa woti yenda ione. Kwete Mwari bishop.
But kana vatenda kuti ukaona zvine misikadzwa pa TV unofuririka. Ngavatende kuti pakaparidzwa unopona. Because kutenda kwako ngaurege kuva ku negative side ka. Ndo mapurira takaita isusu. Waiti pakaita hama yakaremara yakauya pamba so mukaipfuura kana tsvimbo mukafamba nayo. Bereka ipopota. Vana mari chipatara munoshuvitsira chipatara. Kana kukura noberi kwakadaro. Bali pakaya vane mari vari kumbura ukatora machina ukaisa muhembo. Havati uchaita mari. Vanoti kwana. Mavari vanotozati mari haite but nhamo inotoita. Mind yakaprogramwa to believe the negative more than the positive. Yeah. Baba tari tirika kula kuti munhu mutema ndo wenhamo. Munhu mutema ndo wekutambudzika. Azvimoka. Ndo zvakazara mativi. Svika Obama zoita a black man in the White House. You cannot saka team inotoranika kai. Amen. Obama a black guy ageta president munyika yavari ku America. Isitakakura kuti maboy ndenhamo ndeyekutambudzika. Gamba unogona kutorana. America yacho uri black. Maybe when you want to need to break the new ground. May God use you to break a new ground. Sinabira zvaitika pana kuti unotenda muna Mwari ngazviitike panguva yako. Tiregere kuva generation inoita semhuri yekwaJairus. Inoti Jairus awana Jesu vachitouya kumba. Vanomhanya kunomuchingura. What do not trouble the master. The child is dead. Master wamuri kuti don't trouble the master. Rimwe zita rake anonzi resurrection. I am resurrection. Resurrection is not a day, it's a person, and Jesus is. Kuna kuti kusaziva kuti Mwari ndiani anoitei anogonei akutatse kuuya kuchechi. Kunoita kuti uye kuchechi but woti dzimwe nyaya idzi aite dzinofanadzo. Zvikati vari kurwara ngauye kuchechi tivanamatira service yakupera kumanheru. Ponoenda veheadache neflu. Uye idzi akatodzwa kuti chakachaya zvichaita. Kwete na Mwari ne-research. Research is good, but inogona kulimita vanhu nokuti zvaMwari you don't research. It's by revelation. That's why kuenda kuchikoro kwakanaka, especially zvechifundisi. Sorry, it's unfortunate that we down. It's a good thing, but the danger iripo, men cannot study God. Theology pachayo is men trying to start God, which is impossible. Nokuti even bhuku ramakadzidza racho ukanzi wapasa, Mwari wacho achiri kuita zvimwe zvisiri mubhuku iroro. Asa usati Mwari achiri kuita. Mind yako naturally haigone kukontena zvaMwari zvese ikazvikwanisa. Ungangova nechikamu ka-fraction kadiki. Kana tinotopiwa certificate, but the real thing, you can do a new thing. Zina kubvira zvaonekwa nehama dzako nemama generations anogona kuita muupenyu. I also love to warn or to help people who are gifted in writing. Kana wanyora bhuku kuti 3 ways how God speaks, unenge wakanganisa. Nyora uchiti 3 ways that God revealed to me. Why? Nokuti akazotaura nenine imwe nzira unofunga kuti hasi, because wakati paka 4 ways how God speaks. Yeti pane imwe nzira yekuti anongosiya kutaura through spirit kana vanhu. Oenda pagwenzi patami ya Moses, obva ataura nemunhu tiri chimuti. Imwe nzira futi. Anogona kurova ari muchimuti. Saka Moses akazonyora bhuku kuti God can speak through a bush. Atikuwadza. Nokuti pamwe pacho akataura ari mudhongi raBalaam. Saka Balaam anobva nyora rake, God who speaks through a donkey. Tinokuwara nemabhuku anowandisa. Tangoda one bhuku rinongoti, he can speak in any way. That one is not limited. Anotaura nenzira dzaada kutaura nadzo panguva yaada kutaura. That's the real God. Nokuti zvanoziva handi zvese zvaanoita, ndo zvandakaziva achiita. Saka uchona hatibvumirwe, hatitenderwe kuti ndikupe testimony kuti utendeuke. Nokuti ndikaisa testimony hautendeuke, unofara ubva wajoina kwandopita. Kuchinoita kuti vanhu vatendeuke kuparidzirwa basa rakabatwa pamuchinjikwa. Nokuti testimony kutaura zvandakaitirwa naMwari. Nokuti anogona kudarika zvaakandiitira. Nokuti ndikati akandipa imba kune vakazopiwa dzimba.
Oh, I'll go to the scriptures. Can I know flood hidakuya akawakareka? Rano siwa pangeni nako wakareka survive. Can I Jonah kutobuda mboti waura onobudira mbere imwe chechi. Very two agapinda one chechi kavango ema testimony panita noise. Nokuti no wapedza kupa testimony yake kuchitaka kari katika rarama. Mwari wedu unotipa mazano ekuvaka. Jonah anobva asimuka kuti wangu anodarika wako is not onyura but tobudira mberi. Anoita tu machechi. Anoita tu. People hear me very well. Level of knowledge. Gairege kuva doctrine. Nokuti knowledge yako concerning zvinhu aina kugumira pawaka gumira. He can do a new thing. Level of knowledge ikava doctrine, it becomes dangerous. Why? Nokuti pandaka gumira kuziva inini ndinofunga kuti ndo zvese zvinoita Mwari gamba ndo chidimbu chandakatenderwa kuziva maringe zvaakandiitira nezvandakaona. Saka uchaona kuti kune vanhu vanoti izvi zvinoitika zvaasi Mwari. Why? Nokuti vane type yaMwari wavo akagumira apa asingaite izvi. For example, nokuti vamwana bati inanitenderere ndovhura vese vanokutotuka inamtuke po nenchitovhura shoko ndorinomutuka rega iri harituke. Ndiwo wada kutuka munhu wakazembera pashoko iri haridaro here. Why? I'll give you a scripture. John 21. Kune wese anoita nharo achi ndovhura kuvhura nda problem nako but unogona kuvhura iwe usina kuvhurika. Rega ndikupe shoko rinokuvhura manje. John 21 verse 25. Jesus did many other things as well. If every one of them was to be written down, I suppose even the whole world could not have a room for the books that will be written. Panzi neshoko raMwari zvakaitwa naJesu handi zvese zvirumu. Dai zvese zvaakaita zvakanyorwa pasi hakuna dzimba kana mabhuku aikwanisa kuzvikontena. Kuda kuti ichi chinonzi Bhaibheri chinechi chidimbu chezvaakaita. Zvimwe zvacho hazvina kunyorwa. Dai iyi scripture ndo inokudzikamisa nharo dzese kuti tovhura nekuti munhu uri kupikisa uchiti hazvimo pamwe ndo zvimwe zvacho zvisina kunyorwa zvaaita. Apa ndokukuwadza iwe ungoerengere ini inokupfavisa hauti nharo futi kuti no menda kuseni nanokachivhurana ndovhura kuvhura haisi problem but kuvhura usina kuvhurika manje. Kuzi ukaverenga iyi kuvhura kwako unombodzikame mushando unenge wakuti Mwari zarurai zvimwe zvinhu. Dai zvakaitwa naJesu zvakanyorwa pasi hakuna mabhuku aikwana. Kuda kuti zvakanyorwa zvikaiswa chidimbu. I'll give another example. Shoko rinototi muchaturika maoko pane vanorwara vachapora. Takaridzwa nai? Ndoda kuparidza ndoda kuita saJesu straight. Handidi kuti pakati zvekukrema zvezvi. Why? Jesu paaidwa naSatani aingoti zvakanyorwa zvichinzi. Papi akasingataura kuti papa aingoti zvakanyorwa unovhura wega. Akarafu mushana. Jesu paaidwa aiti Mark 4 inoti aingoti zvakanyorwa zvirimo. Unotsvaga wega unonopinza bhizi iwewe. Zvirimo zvakanyorwa. Saka zvirimo pane kunoti kuti muchaturika maoko pane vanorwara vachapora. Ndokugaratiwo futi manje vanhu vaiti vakatsika mvuri waPita vaipora. Iripo here vhesi inoti vatsikisei. Saka vaipora sei izvo zvisimo. Mukuru Mwari vaikurivhura kusina kuvhurika. Munokireta chaos nechinhu ichi. Vanhu vazhinji havachanamata vakungopinda chechi amasapota emwe pastor nekuti ane zvaakavaudza achivakondesa mind. You know, it's two different things to be a believer and to be a supporter. Kune munhu kuti akada umwe pastor anobva anopinda iko kana Bhaibheri averengi wesapikisa pastor no masupporter. That's my believers. Ukama wake na Mwari anaka
akasa nawo anozotopinda kwa nyingini kwedu ndianoziva kwete vatsotesa isi kuzvigadzirira masapota kune kind of preaching inokupa masapota kwete vatendi especially ukatuka vamwesa unozviwanira masapota kana nokuti mune vamwe vanhu vari common nevo. I'll give an example. Pakambotamba Caps neimwe timu yeimwe nyika kunational sports stadium kwakaita masapota akawanda itimu yabva kune imwe nyika but ari vanhu vatema iyo timu ine kualgeria saka zvakandinetsa kuti saka vanhu ndekualgeria vanogara muno muzvanzi aiwa madhimbari vanorwadziwa necaps pa example. Saka timu yeunge ikafidza kuti ine masapota kuno iri kutoita mistake. Haasi masapota avo vane one thing in common, vakamaka caps yavari kutamba nayo. Saka there are times kuti vanhu vanozara kwauri kwete nokuti vanoda iwewe but wakatuka magaya wavasingani unenge wakazvirukanidza cheche yemasapota. Kazhinji masapota anowanda vatendi vashoma. Kune munhu asikade mufundisi wokuti akamushauta unonzwa kunge akadanwa ari kutuka wacho Joshua naye haasi munhu waMwari naye tona next Sunday akutopinda iko akopindirei kutuka iwe haana kunzwa kunaka vaKristu haana kutendeuka pakashaudzwa munhu wakamaka saka anopinda iko. Saka kana mufundisi wacho ane pressure manje akasatuka cheche hakunakidzi because vanhu vakauya vakainga nyaya idzodzo. Unofana kumaintaina standard. Ukati paritei but asi papaguta havaiti. Ukati paritei asi mwasha asikaiti kuita kuti vanhu vakavaramba varimo nokuti ndo zvavakainga izvozvo vanofarira matukiro ako. Ipapapa anenge ari masapota kwete vatendi nokuti mutendi must mature enough kuti anzwe a sound doctrine uye mweya muchena ari mari agone kumupupurira nokuti nzwai munhu ukamuda stereki usina mweya waMwari even paanotadza ari right munhu waunoda atadze zvafane munhu akadyiswa ka ukamuudza kuti wakadyiswa anonobvunza mukadzi wati ari kuti wakandidyisa kana wenda munhu wako so sawizi ungatotipa munhu kuti uri kuwachiswa iwo bva aenda kuti vari kuti mukundiwachisa kuyiwa usikuwache. Bible rinoti love covers a multitude of sins. Kuna kuti munhu ukamuda aite era chinhu chinonzi sapota chiri dangerous, very dangerous. Nokuti pane paanokusapota uri kuera. I'll give you an example. Ndakamboitawo masapota imwe nguva saka tisingazvifariri straight because we are meant to preach to win souls. Kana ukasapinda kuchechi kwedu haisi problem but ukapindwa naKristu ndo chatafambira panapa. Hafana kuita pressure but panapa ndokuona but kwenda uyo iye ndiye anokudza kwekuenda kana apinda mauri. He tells you where to go. Sasa isunungura kubva pressure hiyo. John chapter 9. Jesu paakakanya mavhu akaisa mese bofu akariti enda unogeza kurwizisilom haana kumuti enda unogeza akataura the name of a river which means dzizi dzese neimwe mvura yese inogona kukusiya uri clean but uri blind. Why? Nokuti Siloam zvinoreva to be sent kutumwa. In other words Jesu ari kuti unofanirwa kutoenda kune wandakatumira issue yako. Vamwe vese ndakavatuma but not your issue. Mvura yese inogeza mavhu but Siloam inogeza mavhu neupofu. You must belong somewhere. Kana ukasaya kwedu you must belong. Mweya muchena mauri ngaataure newe ngaakuudze kukwena. Nokuti iye Jesu akaudza munhu kuti enda kurwizi Siloam. Haana kumuti geza akati enda unogeza kurwizi Siloam. But there is a specific river concerning your blindness. There is somebody, mapreachers akawanda, but there is somebody sent by God concerning what you can or what is in your life. 1 Kings 13:20. That's why murume akafa akanokandwa mugova raElisha akamuka akaiswa muguva kwete rake raElisha. Kulaki life yake haidi kuti apinde zvinhu zvake. Akapinda muguva rake anoitwa rest in peace. Akapinda muguva raElisha anomuka. Kulaki Elisha anga akadanirwa kumuka kwemuchinda. Akaita nharo kuti handipindire mumwe ndopinda yangu nokuti kuno vanhu asanomuza mumwe achiti unoshaya kupinda pochecha dzawandisa. Iyeyo anenge achitonyepa ake mweya usada kunamata nokuti mubvunzo uri simple wanotadza kupindura. Iye anoti dzawandisa ndezvokupinda. Unongomubvunza kuti padzaiva shoma maipinda kupi?
Bote wandi sama zoano kuna taiwa shoma. Kuwa taiwa shoma waipinda ipi. Kuna tipa shoma pacho haupinde, ziwanda haupinde. Hata wali sikuto wanda kwa zechefa ka. Kuna bitu haupinda kana tutu. Wanda kwanza kitra kuti uwani pa unozi wakuti apa ndopa ndiri kuna kwa akomodeto. Noti mwanu chema kuti awanda ze smart stake. Mani ndinaka Maria Guts kune chiti dzinotobvisa bhutu dzacho. Unotosiya kuseri motozopinda. Kuti game yako yebhutu yakadzibisiswa. Chakaipa. Taka kanyake gas kana ndishuba botombo ushura. Ngamu wako kuroma walipo. Wakatopinda na 8 wakutondorova. Ausikuwa join. Because yavakadzi inondinetsa. Kwa marange munoita 8 murimo. Unazonoti hapana ya unoshaya. Ukada zve smart atodza wako kai. Tuma smart dot wako. Aufana kushaya. Aufana azvite. Excuse you is valid. Say ufana kuwana somewhere where you belong. Mwana akabereka anofana kuva namai vanomupa mukaka. Akangoberekwa akashaya breastfeeding anofa. Nokuti first stage yekukura kwake iri muna amai. Stage yekukura kwake as a believer iri kuchechi kwaunofana kuenda zviparidzirwa shoko raMwari. Mwakati ndopinda ipana baba roti pana. Aipa ndichafara story. Ndoenda ndisaka ndiri pano ndoenda ndokumakatenda. Ndazonoti timu ndo isingadotenga kana macheya. Kosa kuno munhu akaomera zvingarongopinda ipano. Anzati no rent, no macheya, no kungomira nokuruwa pasi. Ipana payakanaka chitongopedza kauri pato kungodai. Ndangongosipo. Azofari kunozi ndangongosipo. Wasi kauri pato pato. Ili vitu ukangotenda ungasenda ngauspana. Mweya usada kuwa responsible concerning the things of God. Nofara chimo chako chakanzwika saka tiri kuti. Do not trouble the master, for the child is dead. Master argues do not trouble him when there is the resurrection in life. Mwana wa Jairus afa. Pale kuti vanhu vamuencourage kuti zvawatowana Jesu zviri kufamba naye. Vari kudai vachitosiyana nokuti zvafa. Dai Jesu asina kupindura apa vaitosiyana. Why? Nokuti level ye-knowledge ine vanhu vane problem ndo inogona kulimita Mwari kuita kwake. Saka toona kusiyana kwakaita machechi i-level of revelation kana kuti knowledge iri within the church. Vamwe vanonzi kuti zvoenda ite zvekudzinga madhimoni tinongoparidzirana munhu oenda kumba. Iro not that you cast out devils. Jesu ministry yake waitodzinga mweya china. Ivi munotoda kushaya order muchechi manje. Munhu achiumburuka apa achidii. Ngamba kusatoumburuka ndokutoshaya order. Pane zvinofanirwa kudzingwa, cast out devils in ministry yaKristu. Gospel ichitoparidzirwa kuvarombo from all dimensions. Poor in spirit, poor physically. Waitindwa ka. Say now we poverty even physically chida kuadreswa shoko raMwari. Chinonzi kunamata kuita. Kutaura munamata, kunamata kuita action. Kuita zvinotaura Mwari kunamata. Kuita manje hauite kana usina zvokuitisa. Shungu adzite. Kutonga nevhesi nakuita zvacho it is written. Kuti kana une mabhachi tuipa umwe wani. Kuti kune vhesi yebhachi kwete mweya yemabhachi. Ukaona unotonderwa bhachi. Ukaona unotonderwa asina gumbezi haute prayer unomupa gumbezi. Pane kunamata kune chekuita nezvinhu zviri material. Ukaona ane nzara usaite prayer mupe chikafu. Ari kujeri ari kuda visitation. Ende kana visitor ari kujeri unoenda nechikafu ka. Ndiri kujeri hamuna kuyazonore nenzara ndine nyota hamuna kundipa. Kuda kuti izvo zviri kutaurwa zvese zvinhu zviri physical. Obvata tiriwe mweya tikuenda kumusha kunozorora. Statement yekuti takaya panyika tisina chinhu chadzokera tisina ndirambe. Chinongobohwa kurarama usina. Let's be real. Kurarama usina unogona sei. Izwa nebenzi nemunhu anopenga ane chinhu wani chichiri normal. Unoona akatakura chisabha achiremerwa zvinoita muzvina dziti kuti mapepa anozvidii. In other words ari kutodzidzisa wewe
kuti as long uri panyika itautunhu twako itausimbi substance something. Vakutaura kuti handichataura zvemwe yeroti akarurama anosiya nhaka kwete minamato kwete chechi simbi. Subject yewealth ndochino one chiri more dangerous kuda kuchiminista kuvanhu, especially vari heavenly minded and earthly useless. Ndinoda kwanguya kuzofa kuti uende kumusha kudenga. Bible rinoti Jesu hazvina maturo, akadaro Solomon. Sei akati hazvina maturo anga anazvo. Ndobata hazvina maturo. Odachini ukachijaira achite value stereki. Bachini kutanga uchirida riri nyone, unosvika pakuti haasina basa. But munhu achirida chinhu chikaita chako value inodzikira. Ndosaka akati hazvina maturo, zvazvawandisa. Pauri zvine maturo. Ukatopinda mukombe varikutoda 10 bond isina maturo iyo. Wadi kuti hazvina maturo izvi mandi, hazvina nebasa refu, unoburutwa. Level of knowledge concerning nyaya yewealth. Saba mukana nyanzi, wafundisa mazuva ano, ma-prosperity preachers. Avachataura Jesu, vakutaura nauye zvinhu. Ndoba ndakati chinonzi Jesu chacho hachizivikanwe saka vachidaro. Chinonzi Jesu, ma-levels of understanding I need to explain here. Number one, Jesus is a person. Akaenda pamchinjikwa akatifira, akatipa heaven. Number two, he is the word. Shoko raMwari ndiJesu. Mukadzi ane issue of blood akabata mukombero waJesu akapora. Hembe aiporese, anoporesa ndiJesu. Even Jesu akatoti pana andibata iye abatwa hem of a garment, not the person hembe. But Jesu akati pana andibata nokuti simba rabuda mandiri. Kunati mukadzi uyo haana kubata Jesus the person, akabata chakapfekwa hem of a garment ndokubva apona. Kureva kuti mukadzi uyu akabata Jesu in another level, akatowana zvaJesu iye asina kumubata as a person. So ndikaparidza good health, I'm talking about Jesus, because his plan is to give you life and life in abundance. Rugare pfungwa yaMwari. Alright, kana mchiti wafundisa kwanza noma prosperity preacher, ndombo wirana newe. Koma poverty preacher vakwe, vanoparidza nhamo vakwe, vanoti vakamira so woti kubroka iko kungakurambe kwakadaro, no problem, tikenda kumusha unoibuda chechiyo. Inda mfundisa kakunamatira dhimoni kati arorwe, mfundisa ndi kuti yakunorwa ine basa rese tikenda kudenga. Unongo chambisa rokuti ari kutororwa ayi wa msedaro. Imagine dhimoni riri mauri roti kubasa aende, mfundisa woti zvebasa zvine basa rei tikenda kudenga. Unotombisa rokuti munhu wacho ndausenza ka. And let's be real. Ansanda wana munhu anoda nhamo, ansanda muwana. Even vese vanoti vafundisi mazuva ano kuparidza prosperity, ivo nhamo havaide vanhu ivavo, ende vazhinji vacho malandlord anoti kana tate receive your house, what all vakuparidza dzimba, yet iye Mwari akamupa imba is the same yesterday today and forever. Kana Mwari haakuda kupawo uyu hanzi harisi vhangeri, dzimba harisi vhangeri. Iwe stand wakaiwana sei, Mwari akakuitira nyasha. Ukavaka neine mari shoma, Mwari vakakuitira nyasha. Mwari wakada kuitira uyu ari kuroja nyasha, haisi vhangeri. Wese wanunzwa kuti mari haina nebasa rese, hapana paanoburitsa shoma haina yachikanda pasi kuti hazvina nematuro izvi tiriwe kudenga. Anzoziva kuti chengeta shoma iyo unorara mutauni kana zvekutamba. Let's be real. Jesu mweya mushanu sana tamboya pamusoro pake aenda kwaJohani. Chakatanga kuuya kuna Jesu nema-wise men gold. Gold represents wealth. Ukaronda the birth of Jesus, ma-wise men vakauya vaine gold, which means wealth, kana kuti money.
Bai vanozoti mweya wacho uri pamusoro pavo, mari yacho momwe enge yatopinda. Baba kunochikonzakidza kuti mari iripo, mweya uripo. Daro kuti mari hapana pane mweya. Unyatsona kuti ndozvaitipa kaisiku haya rori yemunhu ane bhawa tienda kumusangano wechechi. Kuti masikadhi weswa kumberi tiri kumashure. Ko tingaite sei? Tine mweya, tina mari. Saka tikadaenda kumusangano tino haya rori yemunhu ane bhawa. Obva angoita one trip. Unenge uchinhuhwira muchimba hozana. Mungaite sei? Hozana wamuzambezi tichinhuhwira kuti mshara. Level of knowledge rimamuri yekuti nhamo panyika rugare kudenga. Level of knowledge rimauri kuti usanetse mwari rekunzwa. Oh, let me finish this one. 2 Kings chapter 4 verse 8. Mukadzi akafirwa nemurume aiva profita akamusira chikwereti. Akaenda kuna Elisha. Elisha akapa mukadzi zano neanointing. Mafuta ari mumba akawanda akatengesa akakavha chikwereti. Murume akasiya chikwereti achishanda naElisha. Mukadzi akapedza chikwereti aenda kwaElisha. Saka ari wrong ndiani? Murume, nokuti aishanda kune ability nokavha chikwereti akafa nacho. Mukadzi paakaenda kwaElisha chikwereti chikapera, ari kuedza kuudza chechi kuti Mwari uzvemari anozvigona but mukanyarara munonyura. Ingona ningobuda pachina kuti silver and gold belongs to me. Yeah. Aramba achikuti Mwari waAbhurahama waIsaka waJacob vari paanoti ndine simbi dzangu mari ndinayo silver and gold. Iye Mwari mweya pane paanobosta nekuita zvinhu zvake. Mari yake silver and gold belongs to me. Iwe ukaiona unongochiona Satani. Manje chitwa vhangeri rekuti receive your house rakatoreruka stereka. Hombe racho ratotinoonza kuti Jesu adzoke. Akati ndiri kunokuvakirai pekugara. Dzimba dzakatinonotsa izvezvi. Ndiri kunokuvakirai pekugara ndichazokutorai. Saka tiri kutononotsa kuti auye chii? Ari kuvaka. Yedzimba yawakamaka ndo imwe iri kuitwa futi kudenga. Renovation kuri kuvakwa dzimba. Iwa uri kudziona. Unoti ukatokasika kufa izvezvi unosvikira paconstruction. Bosi kana ati ndichazokutorai andati mumbochovha kuti musamhanye kuuya ndichazokutorai. Iwe taida kuenda kumusha kunozorora, hauzorora ukatenda izvezvi unosvikira paconstruction. Nokuti chikuti asauya ari kuvaka. Saka ukasvika ishe havangavake wakagara unoita dhagaboy kutaurira. Enjoy life. Life is a gift from God. Alright, pamoko ndiri kukunyepera chinhu chekuti life is a gift chiri mumauri. Pakuti kudii handi munhu wese anoda kuenda kudenga but hada kuenda nhasi langani. Vasimudze maoko kuti handatenda izvezvi. Unotombochovha. Nditori ka AK47 ndoti vada kuenda kudenga vangani. Munosumudza ndoti vada kuenda nhasi unodzikisa. Uzoti kaendero kacho vanaomera musha. Toda kuenda but daita kuti kure ita tichovhei. Nendamo isi irikui haudi kufa nhasi. Une hope yekuti zogona kuzoita kandafa. Nhamo iripo munhu aifanira kurama ndapita kufa. Bana munoti atambochovha uno zvinozonaka pamberi apo wari wapasi. Anyway, ndofunga right. Kuparidza upedze nongomira. Ukapedza manje toita. Ndatisimudze maoko ndinamati. Munamato wako ni wangu ndekuti Mwari vatipedzana nenyota kutsvaka shoko rawo. Nokuti level of knowledge determines the ability of your God. Mwari ane ability hope but anokontrola neability yemunhu. Saka ati vanhu vangu vapara nekushayiwa ruzivo kwete kuti nekushayiwa Mwari ane power. The power of God is controlled by the level of knowledge in a believer. Nokuti kutenda ine knowledge, kubeliever inauye knowledge. Those who know their God shall be strong and do exploits. Level of knowledge determines the ability of your God. Father, we thank you for your word. We thank you for speaking to us. Reveal more to us by revelation, by grace and favor. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you so much.
Tinotenda nemitandao kenyu vhangeri mufambe munyasha mufambe rugare. We meet again on Monday by God's grace. Tinosanganisira zvakare. Ukasauya, we are live on Facebook, also on YouTube. God bless you. Thank you for giving your offering. Father, I speak